yakamira sei arikumangara ndiani taura zvino upenyu tikunzwei zita rangu ndine Naomi Nyashanu. Ndine nyaya yangu yandauya nayo iri pamusoro kuzvinzwa here sekretary azvitombozvinzwa ine ndo vanofana kunyora zvamukutaura avo noma ndiani Naomi Nyashanu waisrael ku Israel apo ndikana David Samson ndio right tora chingenyanywa mai vangu ndine nyaya yangu yandauya nayo saka mauya kanzi wotaura nyaya yacho izvozvo nyaya yangu iri pamusoro pekugarisana kwandandakaito nababa Fandi. Ndingangoti takafambidzana tiri mukufambidzana ndandine mwana wangu wanga asinganzwa zvakanaka saka mwana uyu ndakataurawo umwe wangu achibva anditi kuna sekuru vanoziva vanobatsira saka ndaendawo ikokoko pavatsanangura nyaya yemwana sezvo ndisinawo chinoiti zvine chekuita nekumusha kwemwana nekuti kumusha kwemwana ndasaenda kusvika vakanga vari kuti vari pakubatsira mwana wenyu ndobva vachiti ndozodzoka futi mukudzokera kwandakazoita futi ndopavakabva vanotaurawo pamusoro pangu vari pamusoro pekutaura nyaya yangu vakataura nyaya yekuti iwewe une chipo chiri pauri chemweya mutsvene kune akatombokutaura kuti uri mukuru oraiti mushure mekudaro ndobva vachikuona pane mudzimu uri pauri so zvadaro ndobva ndatsanangura nyaya yekuti aisitiri vana vakaberekerwa muchechi zvekuti ndive neruzivo zvine chekuita nechivanhu ndinganyepa zvingatozikanwa pamukubvawo mukati mevabereki kuno kumauya kuno baba mauya nenyaya yechii muno mudai nyaya iripo ndeyekuti ndakadzingwa nemurume kumba plus anga ari kupuma baba uroi kwatanga takaenda vachipuma baba vanhu vangu inini alright murume wenyu ndoga wanzotaura here mudzimai wako yes mungapindura here kwani makamudzinga pamba ndizvo izvozvo mudzinga pamba ndakumudzinga pamba semunhu aitaura nyaya yake kwasekuru wanga achataura kuti akaoneswa problem yanga iri paari achinziwo zvikuita kuti uchatse kugara mudzimba because mereji yangu naye yanga yechitiri zvikanziwo pane muchireketo kwakaitwa kudzinga kwako kwauno aitsanangura achibva auya akandiudza ini zvikanzi vamwana mamiri akaita nyaya idzi pakutoda kuti mutondibetsera nekuti kudari kwamakati ndindo ndakaudzwa nyaya ichi yekuti baba vangu vari kurara nei achitaura iyi ndi vane mukopo saka zvadaro pakazosvika nyaya yekuti ndakaramba pamakaenda kumatare imimi amakanoudzwa zvokumba kwenyu mamine muri monyeri namuri mega asi ndima yakaudza murume wenyu uri baba wenyu ane mbobobo kumatare kwamakaenda kwanonzi chini zvokumba kwenyu kumatare ndichienda inini sekuru vakatanga kutaura zvemweya mutsvene pandandicharondedzera ndobva vazopinda panyaya yekuti kudzinza kwenyu kune akabata-bata vati kudzinza kwenyu kune akabata-bata ndobva ndabvunza kuti ngati inini kumusha handinambokurawo musha isi takaberekerwa muchimabhoni location hapana anoziva kumusha ndichibva ndati ndichikumbirawo kuti mai vangu vauye kuno kana mubereki wangu agone kusvika panapa handiti oright nyaya yendadaro sekuru vakaramba kuti vabereki vadini vauye sekuru varamba kuti vabereki vauye asi ainzi akabata-bata akabuda zita rake pekutanga vana kubuditsa zita vakatotaura zvekumusha vakati pane chikwambo chiri chemumusha kwenyu kwamakabva ndikati zvekumusha kwandakabva ndachanoziva mukufamba kwenguva ndazoenda kumba ndikanotsanangurira mama ndikati ndozviri kutaura mama achibva ati ndoda kuuya kuzonzwa nyaya iripo mama ati arikuda kuuya kuzonzwa sekuru bva ndavatsanangurira vakati aiwa handisi kuda kuti vabereki vako vauye nekuda kwekuti chinhu chaitika chokuti inini nyaya dzemaprofita vana sekuru vanani dzingatotomisa musoro vanhu vaya vanonyepa vamwe chandora chokwadi asi toda kuenda panyaya pakane nyaya ndepekuti iwewo wakadzinga mudzimai here ndinoda kuti tiwirirane pano wongu kana kwete mudzimai anda kumudzinga
ndakamuti ona nyaya iripo iri kudo vanhu verudzi rwako kuti vakudetsera momboenda kumusha munofamba umbonodetsera achibva atanga kutsika-tsika achiti inini ndofambira nyaya dzamuti ndega pedzezvo ndikamuti auraiti iwona tete chande tiri tese timbonoprizina nyaya yedu iri kunetsa muku akati nina natete atitomboona akatoramba tete panoenda asi mimumba menyu kunetseka chiini mukadzi zviri kunetsa ikuti zvipane challenge yekuti inini kana ndichisangana nemudzimai wangu ndinorwadziwa kunhanga 1 2 ndinogona kumuka kungotso tichitadza kutena kudai musoro thirdly takaita rwendo musi wa31 zvegotsa kusune kuri kunakirwa uye kwezigotsi inenge zvazvekunakira saka zvimwe zvavo zvakazoitika pakazobuda nyaya yekuti musi wa31 takaita accident china unotora vabereki vedu kumusha ugokwa nembudzi tiri 2 nemudzimai tikaita accident tadzoka ndakazoita utsvagudzi dzekuti ndizive kuti zvezvirikonzeresa chibva ndaenda kwavamba rume vaya vachibva nditsanganangurira zvikanzi mhepo iyi yakonzeresa accident yabva kuchi rudzi rwemudzimai wakatora saka inini pakuti ndichionesana nemudzimai paanoti ndakamudzinga akatosvika pakuenda kumba kwedu akanosangana natete vangu achiti murume hatisi kuirana kumba makaita accident pai tichienda kumusha makaita sei kuti muite accident imwe mota yakangobuda murodzi singanzwisiki mota dzinobuda shamwana makatanga kuona iyo iri ukatopinda dai uchinzi unomboita zvatunoita isusu kufamba muhighway unoona kuti mota dzobuda pana mhepo dziri paya mota unogona kutotsvaka kuti waitire accident mota chinhu chisina kugadzirwa kuti chinoshanda semunhu iwe munhu ndongatoziva kuti isangu handingabudi apakada iyo mota inobuda baba saka zvimwe zvinhu ndingatokubatsirei zvimwe zvinhu munogona kutotsvakana nemhepo dzamusitorina mukatanga kutotsvakana nemhepo muchitofamba kune munhu anoenda kunotsvaka zvinhu unoudzwa zvinhu usina chauinacho wotozozviwana zvinhu mukufamba bcause paunozofamba pakuti dzakukupa chunhu manje chekuti unogadzirisa zvisaitika zvisadai wakutotanga kuwana zvinhu wambenge usina zvinhu zvakafanana netsaona shamwari yangu ka tsaona inoitika pasina kana mhepo yemunhu inonzi kwai kudii dai uyu mhepo yake haingaiti tsaona kwauri chete dai hakuiri mabhazi here kana malimsi kana zvimwe zvinhu ko mhepo yose isingaindi pese because kusvika paeji yava iyi ade akatofa kana tsaona kana mhepo ichida kumuuraya netsaona makamboita accident neimwe mota pamakwira kubva muchikura saka accident inogona ngouya pasina mhepo dzemunhu izvozvo mufanira kuzvibata izvo ende munogona kufamba kumaumarume amuri kutauraya mukanobuda nezvimwe zvinhu zvisiri izvo ikoko mukazotanga kutotsvaka zvinhu zvamamusina ndochekutanga chandoda tibatsirane izvozvo papoindi yekuti unorwadziwa ndiwoutiudza ndionorana naye kukadzoyo kuti unorwadziwa asi izvi zvese zvawandiudza manje izvo neansa yawandipa zviri kupokana wandipa ansa yekuti iwe mukadzi uyu wanamudzinga but zvawaexplaina uchindiudza zvakureva kuti wamudzinga wezowe waungarwadziwe chinhu chako kai uregera munhu iye ari papo woita accident wonzi ndiye futi munhu iyeye akonzera kuti accident womuramba kaaripo iwewe you are not honest with your answers answer yawati handina kumudzinga iwe wondiudza manje kuti aiwa no munhu yandai kurara naye but chikapa chainacho mambo chakaoma ndozvaona manje wakachiwa kupi because kana iwewe wakati iwewe wakaita accident neuyu wapedza kuita accident neuyu ndiye zvakare ari kukurwarisa nhengo yako iwewe kuri kuti wakamudzinga nekuda kwemaproblems iwayo handizve tiri kuwirira naye ipapo ipapo mambo vari kuti netsei nekuda kwekuti iye pache zvake pandikuda kuti tionesane iye anotsanangura ega achiti wotomira neni gozi aiwa ndimboonzwaka handinoda kupinda ikoko chama takuti shoti nenyaya idzi iwe mudzimai uyu wakamudzinga nekuda kwemaproblems maviri awandiudza kaka tiri kuwirirana kepapo saka mukadzi pari kuti wakamudzinga zviro handizvo here mukadzi ndakamuti aende ambonogadzirisa nyaya ambonogadzirisa nyaya dzekugadzirisa samakanogadzirisa here ndingangoti nyaya mambiro yakakaita ndeyekuti baba vakadidzinga vandidzinga ndichibva ndaenda kumba kwevabereki vavo ndikanosangana natete ndikatsanangura nyaya yemagarisirano andandakaita nababa ndatsanangura nyaya dzese tete vakaendeswa kwemunyaya uyu akanogadzirisa unozviziva sei kuti akagadzirisa
inini noti sekuru pandii ko wadiwa kugadzirisa iwewe zvimwe zvacho zvinoda kuti chidetsere kumatare kwatinoenda but ona kachama batika uri kumuendesa kumusha kwavo vana baba vake ndiwana sekuru iyi havasi ko iwe ndiwe sekuru ndonobatsira zvinhu zvakadaro waregere ngobatsira zvinhu zvemudzimai wako izvi zvandikwanisa ndaitira mutete pazvinhu asi ndiri mutoroka pamweya aiwa ka hama dzake kadzinongouya aiwa pane zvanda kubatsira mudzimai wangu vana baba dani ndikutauriri ndomubatsira varipo wouya baba wobatsira mukadzi wako zvopfuura zvino iye haana action yaakaita yekuratidza kuti ari kuda kuti nyaya idii ndiri mberi ibatsirike instead akatouya kutozoripota kuti ndikumupuma takoma baba iwe ndachikumbura kutaura baba mushure chakaita kuti ndizosvike pakuya kuno inyaya yekuti baba vanga vandidzinga vakati izvezvo vanga vatobudisa hembe dzangu bedroom vakasisa musitting room achiti kuda muno uende kumba kwenyu nekuti baba vako ndivari kukonsaiti inini niwe pabonde tisasangana vandambunza kuti kumashure kweso kuti andinombosangana sei ende pamusoro pezvo baba vatichitanga kufambidzana vane dambudziko ravo ravakandodza vakanga vanotaura kuti inini ndine dambudziko rekuti kana ndichinge ndasangana nemudzimai first round ndinoperforma second round ndinotadza kurasa mbeu in time kana kutosiya zvakadaro saka ipapo ndo pandakazoita mubvunzo wekuvabvunza kuti ko sei nhasi makutaura mashoko kuti ndibaba vangu pesa apa maidi kutaura bhosi mune dambudziko renyu ramakamboita sei makambondiudza ndopavakatanga kutaura kuti nekuti sekuru vakatondiudza saka ndakutozviziva ndosaka ndikutaura kuti zvoni iwewechi baba vako ndovane problem kuiwewo pawaitaura iwewe wega mupeseni uchindiudza nyaya kuti inini chirikunditadzisa kuti ndigare mumumba inyaya yekuti pandikufamba kwese isati ndaenda kwahomba rumwe kwangu wanda ndichienda ndozvandandisangana nazvo asi imimi second round munorova zvakanaka zvese zvakutora ndambotaura nyaya dzizonaiambotaura nyaya dzizonai asi second round yacho munorova zvakanaka aiwa mina itira kuti kubvunzana mudare imimi second round munoirova zvakanaka inotoirova zvakanaka zvokutoti hamino zvakutaura right handina dambudziko pasex asi dambudziko rakatotanga paari ivi chisangana naye ndo pandakatanga kufeza maproblem ende baba ndachikumbura kubvunza kuti mubvunzewo kuti dambudziko ravo kuti rakatanga pandiri tatambogara mwedzi mingani nokuti kuti vazotanga kundidzinga mumba vakatanga kudzinga musi wa 14 march ndopavakatanga musingi ndinazvotatane 7 months izvezvi vanga vane matext vanga vachingonditextera mufoni ndisingapindura vanga vasingagona kuti vanokutaura newe makagara vanoita zvekutexta kana wasvika pamba wavabikira ndakazembenge ndaunzi chikafu saka makadima makashedzera makadii kumudzimai mamakaita sei ndo mabvisa uchi mamashedzera chete muchigadzira kuenda ndo pamabva magwadziwa nhengwa saka toda kuti tibatsirane pano uyu mukadzi uyu akatobva mumusha uyu akarambwa here asati munoita zvinoda muramba here vanzwa here kuti vari kutovenoita zvekuti vada kuramba here ndikuzvinzwa ndo zvavakamge vakangotongoita musi wacho wavari kuramba kuti havana kubudisa zvinhu vakatobudisa zvinhu zvakanguvakatifambira maini nyaya saka ramba munhu shamwari upe guguru mukadzi uyu ramba munhu kwerezvakai kuti ko hatina mumapurisa nhasamo right guburo rabudaka saka nyaya yenhengo hamai inorwadza yemurume uyu mukadii kwaine imwe nyaya kwaidichi panyaya yenhengo papayo ndakazoona akatoisa bhengo panhengo yake ndikamubvunza kuti ko bhengo ndereyanzi ndezvevarume asi taitongosangana zvakadaro bhengo ndere kumutsa pamwe dambudziko rayo inenge rari kumuka uye haasi kuti ndekuti dambudziko rekumuka inozomuka yane bhenguru iyoyo asi ikuzorwadzwa yapedza basi imuwo mati second round ndo yainetsekana nayo first yairova zvakanaka second ndo yaimunetsa agara neproblem yake iwo saka tikuti isu maproblem ese taanzwa iwayo asi pakupera kwezuva ati mudzimai handichada mazozviona here kuti ati hachadi saka tata kudo kuti panguva wagara uno mwana wevanhu shamwari ndimate zvare saka tata kuti wewe mukadzi wamuramba ngari mudzimai wako
muna yenyu kuita mwana unfortunately marriage yenyangu was very short. Yaita 7 months anditi. Uyu wanga osheedzera chete. Saka wanga une urongwa hupi nanate zvara nemwana wavo panguva yaugara naye. Pawafunga kuti nhasi ndikunoramba mukadzi uyu vanate zvavawafungawo here kuti ndichanosvikawo kuna nate zvara ndobva ndavati chibataiwo naapapa ndofunga nemwana wenyu tadii wandaigara naye tasiyana. Zvofanira kuti itweka ndafarira kuti muri sekuru mozva chikaranga ichocho kuti izvozvo zvinodiwa. Saka munotitsvagirawo mombe yamunopana baba newai yamunounza kuno kudare kuno tanzwana. Amai muchato maona pawasvikako but kana zviriko zvocho zvada kugadzirwa ka ndikuona fanike zviriko ini ndiye munozvigadzisa because kwanzi uyu wanga ari muri mumwe chingani 23 nayo ndiri mudzimai wechi7 pavari baba. Saka mese munoda kugadzirwa. Asi pakunda akukurizana. Mutsvaga ndokwatagara chitoziva tikubvunzai munotsvaga kubvunzai munotsvaga $300 mombe why $100 zvinoya rini isechito zvida izvi kazhinji tototi vanhu chitopedza kutonga vanhu vanotonotini ika ndo wawabvunzwa shamwari hatizivi juni tiri muna juni cheta revei manje cheta taurei nhasi ndiri 5 Juni July wari kutaura shamwari ane nguva ane 30 days dzemukati macho. Ndinogona kutaura kazuva kazotadza kubuda kasaizvozvo. Saka ndongoti ngatasiri muzuva 25 July. Mungare bibi. Ndogona munje mvura mafuwa. Kana muri wemuno zvachaka muno amutadzi. Afamba inamba 25 July. Afamba. Saka baba muzuva 25 July Saturday. Mongera banambari. July robe. Baba, mongera banambari. 25 Saturday. Chi 25. Shamari. Uno Shamari. Unouya muzuva 24. No Friday. No Friday. 25 chaona tiri paSaturday. Right. Ndifunga pamwe abereki tapedzera.